Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatirikuita zvekare pano paZerari 263. Pano pandokuzivisai news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani this YouTube channel, make sure to subscribe. Watina on that notification bell. Muri yeZimbabwe first update yandakakubatirai update iyo yemurume uyo akauraya mukadzi wake mushure mekunge vatadza kuwirirana apo mukadzi uyo ainge ari munzira kuenda kuLabour kunozvara mwana. Ndichakusiyai muchinzwa audio yabva pamukoma wangu Bozhongora apo wapedza kuinzwa motaura zvaunofika comment section uyezve walaika this video here. Next update andinayo futi imirirei mozoiterera. Ndatinzwe first update. Mukadzi wake vaine vana vaviri, mukadzi aine pamuviri panova ndipo petatu. Ndange ndiri mukati mekutaura nambuya amai vamai vake vanova ndiwo musara pavana vakasara pemukadzi anova ndiye akazopondwa nemurume mushure mokugara make. Vanotaura mashoko achiti iwo mukadzi uyu aienda mukati mekereke yainamata. Mukadzi uyu anga ane pamuviri pane 9 months. Mukadzi uyu akatanga kurwadziwa yavanoti labor pain. So mukadzi uyu aida iye kuti ageze akwanise kuenda kuchipatara. Okay. Ndo kubva ati kumurume wake ndiri kukumbirawo mundiisire mvura ndigeze chikonzero andichakwanisi ndakurwadziwa andingaindi ndisina kugeza zvandichaitawo izvozvo ndizvozvo. Murume achibvaramba kuisira mukadzi mvura apo mukadzi ari kurwara. Pane vakadzi vanonamata nemukadzi nemudzimai oyo anokosera akashandisa foni. Madzimai vachibva vauya vachibva vacherera mukadzi wemvura, vacherera mukadzi wemvura, murume kwakutora mvura iyoyo achibva ageza iye. Ageza iye, madzimai pavakasiya mvura vakabvarwa pasi vachibva vaenda. So madzimai akatoti tavasiyira mvura aiwa tamirire patichazonovaona togona kutoona kwanika chichi because muwedu ari kurwadziwa zvekuti aende sei aende kunopona. Mangwana makuseni vachidzoka pamba vanoona pamba pari kuratidza kuti ipo pane kutsika kwakanyanyisa uyezve vari kuona pane madrops eropa. Vanofamba madrops eropa auratidza ari kupinda mumba, vanonuka mumba, vanoshevedza, vanonzwa hapana kudayira. Ndo vanhu panositi toita sei kunotarisa kudai so vari kuona rushedza mapurisa vachinovhura kudai so vari kuona mukadzi akatofa haana kupfeka hembe yanga akapfeka, haana kupfeka plus hembe yanga akapfeka haitorimo mumba. Vanotarisa mukadzi ane maronda akawanda, akachikwa mumusoro, akachikwa kumusana, nzira anoshandisa kugara, padumbu, maronda akawandisa ari more than 20. Akabayiwa. Iye murume haasi kuwanikwa. Mutumbi unotakurwa muri yeZimbabwe uchiendeswa kumocha kuchinzi kuitwa postmortem nenyaya yekuti mukadzi akakati akazotakura uyezve angatori panguva kutoti kuchida kuenda kopi akuda kuenda kunozi anobatsirwa. Vanoti ivo vanotarisa mudzimai kuti vabviswe mwana chikwadi kuti ivo vanotari chero kwedu isusu chivanhu chedu chinoti kana munhu akazotakura haakwanise kuvigwa aine mwana anobviswa mwana iso pasaidi. Vanoita izvozvo vachinotarisa mudumbu vanoti hamuna mwana. So mutumbi wadzorwa zvakare waisiwa mumba nhasi vanhu vari kuchema kuti vaende kunochema but mwana haana kuwanikwa. So pane nyaya mbiri dzavari kuchema nadzo chiti Zimbabwe hatisi zofambiswa sei. Mukadzi akafanira kubayiwa nemurume, mwana anga ari mudumbu haasi kuwanikwa. Kune vanoziva kwazvakamboitika makaitawo sei uye chii changa chamboitika. Asi tichitaura nyaya iyi pano muri yeZimbabwe kave kepiri tichitaura nyaya iyi. Kumangura nyaya iyi veukama vakataura zvakare kuti mwana haana kuwanikwa. Vatonzi chiendai munotora chekuti muisire mwana, vakapesera vanzi chiregai zvenyu kutsvaga mudumbu hamuchisena. Ende nhasi zvaitika zvakare kumarondera kunzi mwana hapana chi hapana. Mudzimai uyu anga akazvitakura kwemamonth mangani? Akatonzi unoyu ndongo uri mwedzi wekutorwadziwa kuti aende kunopona. Wechi9 wacho. Wechi9. So mutumbi waendeswa kumochari. Postmortem yaitika. Vachiti pavakazoda kuti vaoperate vabvise mwana dumbu ranga richita kazvimba. Zvakatodaro dumbu rakadaro ranga chita katozimba but kunodai so vari kuona hamuna mwana. Last update yasisi vabuda vachitaurawo zvavanga vachitaura zvekuti inini muromo wangu ndinobata handigoni kudzitaura kana kudzitapudza. Ndinokupai nyaya yasi zvairi. Much love. Hatichasapoti musangano. Regai tinyatsodai visibility nyatsokuda. Midai tidai umbijana 2 minutes. Bijana because
The lighting is poor, but tichazama kuti tibate. Rungonamatira kuti day live ino yasvika kwa vamunangagwa. Yasvika kuna vamunangagwa. Hallelujah. Inini. Alright, let me introduce myself. My name is Comrade Raviro Mnodawafa. Comrade Raviro Mnodawafa, former secretary for Zvataida branch. Regendi dzokorodzo izvozvo ipapo. Former secretary veZvataida branch. Marlborough district, zone 4. Comrade Raviro. Mwana wemuwo veteran. Ndaita live ino handisi kufara. Handisi kufara zvachose. Handisi kufara. Ende ndinoimba kuti dei live inoi kana video inoi ikasvika kuna president Mnangagwa. Dei zvaita kuti isvike kuna vaMnangagwa nekuti hakuna vamwe vanoita zvivindi zvinenge zvangu seizvozvizvi kuti nditaure zvanoda kutaura izvozvizvi. Ndichaedza kutaura nenzwi rakadzikama, ndichaedza kutaura nechiremerera sezvo ndoda kuadresa vanhu vakuru. Mwari ndibatsirei, ndichaedza chaizvo nepandinogona kutaura nechiremerera. Handitika semwana wemusangano handisi kufara nezviri kuitika mumusangano weZANU-PF. Vachandibvunza vachati ko wakadii kutaura nani usati wauya palive. Regai ndikuudze ndichiti handina wandakakwanisa kutaura naye nekuti hamudairi mameseji kuma-inbox. Tikasvika kumaofisi kwenyu tenge tapara mhosva. Tinonzi mabhuku appointment here. Asi kana tasangana kuma-meeting kuya tichisangana seZANU-PF paya. Munotipa manhamba zine mufaro. Muchiti makasunungwa kutibata. Makasunungwa kuene zvichemo. Tasangana kuma-meeting atinosanganya senge paya patakasangana kuMarlborough Civic Center. Ma-honorable patakasangana kuMarlborough Civic Center paya. Muchitipa manhamba makati takasununguka kubatai. Asi tikakubatai muma-inbox menyu menge tapara mhosva. Tenge tapara mhosva. Hamudairi ma-inbox. Tikasvika kumaofisi kwenyu zvonzi mune appointment here. Azvimbotariswa kunzi aiwa vasvika vane kadhi reZANU-PF. Vasvika vandisecretary vekuMarlborough district hamuiti izvozvo bodo. Saka ini munondiziva handikwanisi kunyarara. Handinei nazvo handikwanisi kunyarara. Asi dangotaura kuti please zvokurovana nevanhu handisi kuda. Ndibvirewo pamufarido. Kanditika. Thank you. Doesn't mean ukwanzi manager wakutokwanisa kundicontrola. Zvandota pano zvine musoro ende zvichabasa vanhu vakawanda. Please, kana ndanzi ita zvakati ndinoita zvozvo. Kana tonzwa inzwi remweya mutsvene richindudzwa kuti chakati ndinoita saizvozvo. Handisi kutuka, handisi kudida kutaura chokwadi. Handitika. Tikumisangano zvinonzi uyai nezvichemo, taurai zvichemo zvenyu. Taurai zvakadai. Tunotaura zvichemo, asi kana tataura zvichemo hazvinazvo kwazvinosvika. It's like tikanyora tsamba dzinenge dzinotokasira dzokandwa mubhini. Vakuru chaivo vanofana kunzwa tsamba dzedu havatoudzwi. Zvinokuda zvinotopera kuma-security guard. Zvinotopera kune vanhuwo hameno ikoko. Matipa nhamba. Sengesa for example. Vataurai kandishaya. Ndakasangana nemi mukanditengera sadza kuNewlands uko. Makanditengera sadza kuNewlands uko vataurai kandishaya. Takasangana mukanditengera sadza kuNewlands uko. Mukandipa nhamba dzenyu. Ndakasunungwa kufonerai. Vataurai kandishaya ndikakufonerai hamudaviri foni. Hozve Joshua hatina mari hatidavirwi mafoni. Asi ndizvo here tiri musangano mumwe chete kuzoya palive kuna kupererwa kuti saka ndoita kupi. Hapana ari kudavira foni yangu. Ndikasvika kumaofisi ndenge kuti nditi handizivi kuti ndozviti chii. Ndenge munhu asina kana nebasa rese. Ndakagadzikwa panze uko ndasvika kune imwe ofisi nezuro. Ndikarumwa nemosikito ndakagara pamubazi wemuti. Zvakandirwadza chaizvo. Ndakasvika ndakanyatsoratidza ndikavaratidza ID. Ndikati ndasvikawo pano kuzoona chef. Ndakagadzikwa kumumango uko zvikanzi mupindi mukati mumaofisi.
zvakanzi handipindi mukati maofisi, asi takanzi kana tine zvichemo isusu sevana vezimbabwe, sevana vesangano tichabatsirwa. Saka chindiudzai kuti achatibatsira ndiani kana tichigadzikwa uko kumumuti uko, tichigadzikwa kumuti uko semasingle mother uko, kunzagara ikoko kwameno. Asi nemakauya muchiti taura zvichemo zvenyu zvisvike kwatiri tikubatsirei. Ndakarwadziwa. Ndakarwadziwa. Mukaona kuzoita live kudai, inini handidi kunyepa, inini zviri nani nyange mukasangana neni mundidii kana kundidii. Ndazvipira kufira nyika. Ndazvipira ndakadai ini comrade driver munodofa sezvakaita sekuru vangu kufira nyika. Ndazvipira. Asi chokwadi ndichachitaura nhasi nekuti ndaneta nekutenderedzwa mumusangano, nekuonekwa sevanhu pasina mumusangano weZANU-PF. Taneta nekushungurudzika isu tichiteera mutangano. Munoziva zvatakaita zvese tichipinza vanhu mumasero, vana vadiki vane ma9 years vane ma10 years vari kubvisa mimba, masingle mother ari kupinda mutauni vachinoba. Vese vari mumusangano vataurei kundishaya. Vese vari kutaura vari kuri kwachiba matauni vari mumusangano weZANU-PF. Vana vari kubvisa mimba vari mumusangano weZANU-PF. Ndakavapinza ndini inini. Ndakapinza vanhu muZANU-PF inini. Vari kuya vachindichemera kuti kusandi. Zvatakataura zvichemo 1 koiwe nyange tikapiwa 100. Tine pekuita business. Tine chekutanga chekuita sandi nyange tikapiwa $100. Ndinango ndikapiwa nyangwe 100 ndinokwanisa kupfuya huku. Sandi nyange ndikapiwa changwe 200 sandi ndine space yekuti ndokwanisa kurima muriwo, asi handina chekubata. Sandi watipinza muZANU-PF kuti tibva tatosekwa here? Watipinza sitati wati tira kuseya chihure, tiri kudawo kujoina ZANU-PF titange upenyu. Asi chii chamuri kutiitira vanhu veZANU-PF? Chicho chekuti munondigadza panze. Ndine malist emazita. These are list of people. Manzwa. These are list of people I came with yesterday. Kana makandiona ndine regalia. These are list of people anakaya nao waruda rubatsiro. Vane ma-projects. These people vane ma-projects ekutanga. These people, they don't want kutamahure. They don't want to be thieves. Havasi kumboda mari yakawanda. Havasi kumboda mari yakawanda. Vataurei kundishaya, kandishaya. Ndichava masaura zita renyu ndimo ndakaona. Vataurei kukandishaya ndimo ndakaona. Saka imi amudairi foni sei ndikakufonerai. Vataurei kandishaya ndikakufonera amudairi foni zvachose. Amudaviri foni munototange muri kufonerwa nechimwe chinhu. Saka ndatoona kuti ndikatoda publicly is the best. No one wants to help me. No comrade wants to help. No honorable ndiri kutaura ndega. No one wants to help. Ndikafamba inini kumasendrani ndenge ndiri kupenga. Ndikati wed da kutoura nevanhu ndine master. Inini nyangwe ndisina musoro. Asi vanhu ndakasenga vane musoro. Imi musatarise face yangu. Tarisai vanhu vandauya navo varuda rubatsiro chete. Handida kuti ndini ndega ndauya. Inini nyange mukasandibatsira ndine vanhu vandakasenga kumashure. Vane ma-ID numbers, vane ma-phone numbers, vane pekuti munosvika muchibatsira. I have people that you can go to their houses and see how pathetic their lives are. But they are in ZANU-PF. Havasi kuda 1,000, havasi kuda 1.5, havasi kuda 5,000. Vari kuti sandi nyangwe ndikaona $200, nyangwe ndikaona 150, nyangwe ndikaona 250. My life will change. I am the voice to the voiceless. Inini ndakatasa ndakatodai ndakamira ndiri ndega kudai I am the voice nyangwe ndandiri nurse. Mazuva ndandiri nurse. I am the person akaconvince kuti ma-pregnant mothers vasabhadhare kumaruzeva. Mukandigugula raviro munodafa, mukagugula raviro